Welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Chipo the trouble causer Nyomba Ngoni nemukadzi wake Madam Boss ari kuti kuna Ngoni unochengetwa nemukadzi iwe uri mukadzi nyarara, kuna Madam Boss ari kuti muri hure. Inyaya yekubiwa kwemari yake paFacebook. Village family riripirei uda village rei iwe. What are you talking about? Uda village rei. Janeta nevanhu vemutoriro wakajaidzwa ndokushaudha wakazisungirira. Do I look like I care? As from today I now respect Tight. I respect that guy so much. Just because ukada kupota uchida kufadza vanhu unogara uchitukwa uchiabuswa nevanhu panapa pasocial media. If you say shit I'll tell you so. Ndinokuudza chakaita sembwe kunyunyura kunyena mechigona. Rubbish. You want V11 for what? V11 for what? Who are you? Who are you? Enopiwa ka V11 kune wacha utazve V11. What are you talking about? Icho kachamba chinokupa good meditation kana class ofe wakalusa concentration. Mai mofa right travel. Murume wani wandaida ndanane nevakadzi sha. Andidanane nevakadzi. Ndonomudzora nzuri mukadzi na chipo andidanane nevakadzi ndoda varume pavarume undikwanire ndokudza zvafu izi. Eno mzana na chipo usi murume uri mukadzi andidanane nevakadzi swanze sina basa. Sade kuonererwa isi. Inini munhu ukatanga ndituka ndokupindura because zvazvinoita ndizvo tanotanga honda awini. Go and tell him that ana chipo you're a woman. I don't date women. I'm not gay. I'm not a lesbian. Ndoda varume. Sado ndiboa. Vada ma-V11 emunopiwa kanaka mabvunza wacho andi ndiwa makateerera. Saka chamuri kuda kwandirichi. I will not give you anything. Zvandakatokudza izvozvo makatozvinzwa ende zvakatovharana. Iwo Keith iwo let me just block you fool. Mwana wembwa. Undijairira iro ndibuda kunditamba manyunyu paFacebook panapa wewe. Anditambwe manyunyu paFacebook sha. Just blocked you. Hi, how are you my love? How are you doing? Aiwa, inini ndakazongozvitaurira ngoti anenge andituka ndomutuka back. Anenge andituka ndomutuka back. Andichada kunyarara. Anenge andituka ndomutuka back. Andina kana V11 yandombounza. Chandakataura ndochokwadi. Kana vachiziva kuti vakaclear everything. Facebook Maria inobhadhara aibvise payout and everything and they removed everything. So what are you talking about? You think I'm a fool? Ndinongotanga ngotaura kuti ningi munhu wandisinei naye. Ndinochivei chamunotaura tanzi unochiva murume wemunhu. Inga vanofamba vachitaura kuti ivo ndo vanochengeta murume. Saka indingade murume anochengetwa eka ndotodowa nemari undikwanire kwawana nguva rubbish. Hanza unodza paseni manox here. Aya, vanhu vekukomboni muriko here uko. Komboni, are you there? Guys, kakwandafamba kundafamba zvakanaka but vanditarisira page rangu because vanga vachiti isusu tinenge tine umbo hwekuti zvekuti ukochinyarara ndezvekupenga. I respect Tight. That's why muri kuona Tight is now the biggest because akaona kuti akada kutedzera vanhu ka anodzokera kumusha. Saka inini ndichatomboita iyoyo maiketa. Andituka ndomutuka ende ndikakutuka unozvisungirira. Make sure tukandituka ndokutuka but ukataura neni zvakanaka ndotaura newe zvakanaka. Mind how you speak to me because ndiri kutoda chekukwata basi sina maiziya. So havatarisa page mapayouts hanzi kana uchinge uchisirwa mari. Yes mama Rasta. Isi munin'ina wangu uri sei? Ndakakuona nezuro uchimira uchipopota. Thank you but andifarire kuti upinde mustate iyoyo uchirwa hondo dzangu. Hondo dzangu inini ndinorwiwa naMwari plus ndakuda kupota nchirwa ndega. Usanetsane nevanhu nekuda kwangu inini. Ndakanzwa Mwari chinda kutuma. No. I don't do that. Andi muromo ndinawo. Saka zvese zvakakliwa. That's why yangu achimira achiti tipe proof. Ngaine proof anoputa mbanje. Iye akazodai. Aya, nezvakawanda sireki zvekutaura but ndinosarudza kunyarara. Maiziya. But azviro ndakapusa inini. Ivo pavaindona ndichiputa mbanje vangu vari kupi ende vaitei.
vanoda kutonga pafacebook vanokwanisa kupatonga bada vatonge Mwari maiketa ende handivakwate ende ndichabudisa zvese maiziya ndanga ndichimbonyarara but izvezvi zvandichatomboda ndiri kutoda zveshotre ipapo ngavandisungise ngavandisungise ko ndini ndatanga kusungwa here ndikoyo zvavari kutaura nezvangu zvavangu vachitaura kuti hanzi ndinoputa mbanje he ndiri kukomboni ko ivo vakakurira mutaundi vari kuitei neupenyu hwavo what is he doing sinoti secret ka yekuti zvoni kana ndabirwa ndonzi nyarara because ivo they are popular what is that because they are popular, they are well known, because vanogona kutaura ini vakataura ndakapusa. He took advantage of that. Ndiri kuposta mapeji yangu ese vanhu pote muchiziva mukanzwa munhu auya live kamoteerera kuti munhu ari kuti kudii. Ndaisafanira kutenge ndichitoposta pese papepa ndaiposta but zvine basa reiwe Magi pandinoputa ndoputa nemuromo wako here. Ndakambea ndichikukumbira here kuti zvoni ndipe muromo wako ndipute. Undikwanire. Waiziya. Ndaisatombofanira kutomboramba ndichiposta but ndakaramba ndichiposta because page rangu ende nderangu ende ndeta zvandinoda ende zvezvi zvicharamba ndichiposta. Vari kuzviziva kuti ma-V11 achona vakabvisa, they cleared everything. Funga kuti vakapusa here. Funga kuti vakapusa here. Vakaclear zvese but takakumbira kune Facebook takanyora tichapiwa zvese in writing. Chokwadi chichangobuda. Vari kuzviziva kuti handina ma-V11 ende ma-V11 achona ina handina. Maiziya. Ende chandinovanyeperera chii? Ndovavengere chii chandovavengera inini? Ndovazere kana kwavanobva inini. Handitomboziva kana kwavanobva inini handina kana chekuti ndotombovavengera but the fact yekuti vanenge vakutaura background yanga vakundituka kwandakabva inini. It's not fair. Muupenyu tinosikwa zvakasiyana, kune vanowana kune vanoshaya. Kushaya haisi mhosva. Zvekuti ungabva watonditukira kuti arohwa nenhamo ye anenge akarohwa nemadrugs. Vane musi wakambonditengera here vakandisungira chamba chacho. Zvichabudiswa neFacebook kuti vakaita vaitoziva kuti vakaclear everything. Ndabatsirwa namailoka but vatoti vanhu vachona vari smart because they cleared everything. Even mari dzedze dzataiona dzedze hapasisina chiri kuoneka, everything papayout hapana kana chiripo because vakangwara. But Facebook manje inotibatsira because Facebook unoziva munhu anorana Facebook achona anenge ari more intelligent, saka achatibatsira. Zvinogona kutora hazvo nguva but I'm sure achatibatsira. Kune vakangowanda vakutaura kuti chipo sei wairamba uchiposta papeji pako iwo uchiziva kuti pane munhu ari kudya mari. Aiwa, inini ndasingatoziva kuti pane mari iri kupinda. Ndaitofunga kuti papepa ndakataura nyaya yangu paipe zvakatongovharana zvikatongoita peji ratongomaoko mangu hapana mari iri kupinda. It was only 3 months later pandakatanga kupiwa mari. 3 months ago, sorry chirungu charamba kubuda. 3 months ago pandakapiwa mari, pandakatanga kupiwa mari ndo pandakatanga kufunga kuti kose ndi kupiwa mari iri kubva kupi. Anditika then last week but one iyo ndo munhu wacho paakazotaura. Namba dzake ndinadzo munhu iyeyo. Ndine phone number dzake ndinadzo. So ndamufonera ndobva anditi aiwa mhofu ndovanga vakandiisa. Ende paakataura kuti zvoni mhofu ndovanga vakandiisa handina kutsamwa nazvo, ndakazvinzwisisa because inini namhofu hatina kushanda tese kwenguva yakareba. Takashanda tese for 2 weeks I think. Ende pakatanga kubuda nyaya ndakabva ndavabvisa saadmin. Saka ndaka-understanda kuti maybe vanga vatoisa madetails avo, pandakazovabvisa saadmin vakazoshaya access yekuti vabvise madetails avo. Ndaitarisira kuti ivo vachangotaurawo seizvozvo ende zvinhu zvinonzwisisika because ndini ndakavarimuvha papage saadmin. Saka vaigona kutadza kuzobvisa munhu vakaisa madetails emari. Rather than kuti vanonakura nyoka mhenyu votonditi ndinonyepa inini handaputa mbanje ndotanga kunyepa. Handitombofa ndakada kuvanyepera kana kuvadonhedza. Handitombode. I've got nothing to lose. Ndikavataura handina zvandinombofa ndakawana. And I've got no reason yekuti ndivanyepere. Ndinovavengerei chandinovavengera. Vanotaura kuti ndinovada ndinovadi. What are you talking about, guys? Come on. Handisisina kana issue. Izvezvi chandiri kufarira ndechekuti vari vakawanda. Inini kana ndaya panapa kazhinji kacho ndendauya ndinenge ndauya kuzotaura nemafans angu kwete nemi masaska mune muchita basa rekundituka muchiti unenge wazobvisa vanhu rudofu unonyepa. Kana makanditi ndinonyepa, Mwari vanoziva chokwadi.
naiye munhu wacho anditaura nezvake chokwadi ari kuchiziva zvachiri 100%. Peji rangu harisisina madetails avo emari, ende izvezvizvi harina kumanitaizwa, harisi manitized, harisi kutomanitaizwa because rine maproblems aro arinayo. Munhu anga kariheka ane zvinhu zvaaiposta ipapo, saka zvakakanganisa kuti peji risapinde mari. Saka izvezvi rakanyora kuti harisi kupinda mari, saka handizive zvakwamuri kubhirivha kana kusabhirivha, kana kuti hanzi ndiri kuvanyepera kana kuti chii, handakana basa nazvo. Kana ikaita 50 cents kana rakaita $1 nderangu. Kana ikaita 50 cents atauri ranzi mari, kana rakaita coin, it's my money, it's not your money, don't tell me